Yeah, so guys, dauti kikaite something. Like what? Kiki, ndoda kuti uekte unge ndini iwewe ndiwe inini. Umbotedzera matauriro andoita, especially anotaura newe, especially yeah, zvisiri zverudo rudo. Yeah, fine. I got you. Okay, especially okay, I don't admit I'm sometimes ndiri wrong andika. Unongo uchishanda andika. Unongo tori busy papa chona. Then ndichibhoikana ndega, you know, nechinotaura newe andika. Then ndikakudisturb manje. I'll be like, baby, this. Kiki, stop. Oh, but not, no, baby, Kiki. Iwe no man, andisikunyatsozigona like kunodichikikidzi unobva watochinja like zvezvokuti muradzo zvaurikutoita hazvisirizvo kiki like you have to stop unongochishanda but ndiye ndichida kutamba iwo aiwa but uona zvaunoita iwo pambacho ndiwo unongowandidena andika unogona kusvika okay ndiri kuzvisukira maplates angu iwo uri kunyatsoona kuti uri bhizi uri kushanda andika munhu usvika muda muwese osiwa ndikisa mibhurukuru dawenda toilet wongopfuura ubvodzoka ii ndakuda some more pandozoda kuti wakunditi no kiki it's not the right time like okay yeah tomoti I don't want to do anything I'm just lazy for that moment like you'll be like yo stove yakusvibera ngandiite ndipedza zvandiri kuita ndiclean like munyedziswa Saka this man is trying to prove ndichapa ndasino clean stove kana anochenesa mumba macho mune tsvina zvokuti kubva adzichi pana ndiri single like mumba mangu ndega ndichimaneja ndichicleana muchichena but right now tsvina irimo soka sokuti agona kubvufira kuti nhengu arisakapa does it mean munhu akutoregreta kuti dai hangu ndakada mumba ndiri single like amana especially nye stove. Sometimes I don't want to clean stuff. Guys, yo, I love my spices, especially zvinovava. Ndirini last week ndakodzonzi next time uchadya wega chikafu chako ukarambochisa mhiripiri. But kukunozo nasinambose yakawanda hako. In fact, nasinotsamira. Mira, what zvine kuramba like iwe eating andika kiki ndozi apa okay wana uchitanga kudya ndika first ndotanga kutarisa ndakona reaction yeface yako kuti ndabika zvinhu zvine zvakaita sei because you know I always cook something different every day chinja ndabika nhasi chikakunakira tomorrow ndochibika futi in a different way like nechida ku you know me ndoita my experiments my recipe so ndikabika zvisiri manje oh atsananguri kiki ndozviizvozvi next time uchadya wena kuku ndozvaunoita kuku ndogona kana ndogona kuti comment unondikomende chii just say something please just say okay sapo unoitika kuti hazisi kutesta or zviri normal zvinojikawo eya zvonzi iwo usada kundimanikidza kuti okay unonditi chii iti zviri kunaka zviuraiti bebhomu zviri kunaka apo unogonyatsoziva kuti okay ukona zvanzi alright today okay another thing ndikabika mazai kuku unokara mazai undangatoka nditozvishaya ukabika mazai mashoma manje evachinga vanonzi unokuida kuti kumazai awabika ko angu anzi wangobika mazai angu chete asi wakagutana that statement killed me anzi wabika mazai mazvi anzi kwangobika mazai angu chete asi wakagutana kuku ndizvaunoita Ngatistopa unobva utoshaya kutoti wega unobva utodzodza regesho ndingonobika mazai apo unonge wabika kana kuti 4-5 mazai munhu ozoti hey kuna zvobika mazai ako no gugu but kukupa fare ako ndofuna kulimita udya mazai especially for breakfast I have to
unonditsura off It's camera. either Unonditsura off aiwa camera. zvina basa either fried or boiled. But Next, ita mazai, next. the way you love mazai. Okay, next. You know me. Then nechida kuridzana ngirikini manje. Nechida kuridza music manje. Unongochiitira noise manje. Ndoita sei? Ndinoona zvimwe zvaindeska ndosundura ndoita. Yeah, but nongosingazivi, but it's just something like unobvonditi mete ndogona tanga ona reaction yako unoto amana kuti wega sono kana ndidangu kuita rude ndinobva ndarama ndichicontinue tango selecta nemusic yangu ndikudzora volume but kiki ukuzviona kuti I'm working I feel like I'm telling you what zvokuti wakambotasha especially panyewe ndinyatsoziva kuti ndegari you're working like amene so une aureact zvehasha zvokuperera kiki and ndinobva ndafila bad guys, but what I'm doing is not ava nechida kunzwa but also my headphones ako apo ndakarasa tumapodzi twangu and apa udini maheadphones ako Tinoona kutsvagira twako. It's better because ini ndinoda speaker ndoda mazivolume kandinzwa music idonyatso apa ndikati ndoda speaker acho nti but maheadphones ako audi nawo ndizoti foni yangu inoreva maheadphones ako kuko Ndichadutamba newe. aunopedzisa kundifaira nzara yangu ona ishi yakasara